for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Wakagerwa mudare rangu wakachekwa nyora dzako dzekugezwa uroi. Uyu ndiwo uroi wako ndobva waishandisa kuita mabasa akaipa kumhuri. Uchiri kuda kuendera mberi kuita mabasa akaipa kumhuri. Aiwa. Chiuza mbumba zako kuti uroi wangu uyu ndasiya nhasi. Chitende ukatatisa mhuri yako oti zvinhu chikwambo changu chandai kushandisa inacho icho chiratidza mhuri ndasiya nhasi. Ndasiya nhasi chikwambo chandai kushandisa. Aiwa. Teresa kutipenze asi mukuona here ungangana twatsikana ngati tabwino bwino asi kana makacherechedza pani tusikana turi kuoneka tunenge tusikana twakanaka naka apa tunatadza kuti wakare ukayangana masokani kuna mapundu kuna mhezi chanjani kukumbuka kwenyu akaikiwa na ichi kumpita nyama idapfa akaishi kunchira asi makatarisa tusikana tumwe tokanaka makatona tumwe tokatosakadzwa kati nechinhu ichi ndo chinotupa tuite mapundu kuda rizopedzisa twakuita kumwedzi kasingapere chitarisai mune kupinza kwaita chinhu kana chakupinda kuti vana ututu kune nyama nhete chakadai soopera kunjera tora rokwe roputiridza uda kuputiridza neroro orai putiridza iwe wakakatizwa kusiya ufitine iwe mzukuru wamanikidzwa here kusiya uroi kana kuti uri kuda kusiya nekuda kwako Ndina kumanikidzwa. apata mwana wako iwe Azibata mwana wako ufuna kuika pasi chikuremerero achiri kuremerero zuva ranhasi everyday unomhanya nacho kausiku chimobereka kati mwena chimubereka kati mwana badama kotama kusika so chisapo chibereka
Umunyaradzi zvaunoita mwana. Azipfugama nemabvi uchiisa kumusana usunge zvakanaka ne sapa musana. Unyaradzi usunge zvakanaka nezambia iyi. Unyaradze mwana kuti hey uwe nyarara mwana. Wewe mwana nyarara kujema wewe mwana nyarara kujema wewe mwana nyarara kujema wewe mwana nyarara kujema nyarara kujema wewe mwana apa uchikuta uwe nyara mwana nyara uchema itakatishi Azita uwe nyarara kuchema mwana. Suzaka mwana unasuza ramira. Yes. Vauza vana vako vazukuru ndakusunungura. Azichiudza mhuri yako nevazukuru vako ndakusunungura zuva ranhasi. Mhuri yangu zuva ranhasi masununguka. Ita mesa vazukuru maichakuya narume yenyu shuya ikwachena. Chiudza vazukuru kuti mose maichakuya nevarume venyu shuya namunditaridze chena iko zvinondasiya urozi. Yaiva zvikuru mundiratidze varume venyu ndananga. Yesu. Mubvunzei. Mwaza ndina ndicho chete. Ndochoga ndinapamwe pasara. Azumudza ndochi? Ndo asina nyimwe nyara. Mukumva fara. Asi muri kunzwisisa here uyo ari kupupura idza. Kenda nogara kuti mwana wako apo. Mwana wake azokupisira pa ina nogara. Kati ina nogara. Totaki nogara mari vana na Steve. Hanzi hamusati mataurirana nasekuru muchada kubhadharwa sei. Ina mugara pangoma. Ende munogara pangoma apo. Ande muri kusi. Mose semhuri nhumbi dzimborega dzakadai munogara pangoma kugara akabereka mwana wake. Kuna nanga kuna chosera ro. Pane vamwe vanoda bvisirwa. Let's move family one side.
Mayona nganiani? Mayona na wenyi. Uma. Pana nafara. Pana nije kutaura. Iwe nafara. Iwe uniche kutaura. Dal nafara. Uniche kutaura ere. Uniche kutaura ere mzukuru. Muzukuru ari kuti anachoche kutaura otaurisa ka ndinodautara kuti vana vanozivona vachiringwa zvinezvi saka ndoda kubvunza kuti ndochoga here vari pane chimwe chacho ndo watinge chinango chacho hadzi enda utora chimwe chacho chitu chaunoziva chacho hatizi zvangu vana vanozivona saka iwe ukanisizvako kutaura chani saka nazviri zvako uri kutaura chii pana zvingana hanzi pane zvingana uona apa ichi mukati hanzi uri kuona pane chiri mukati ichi chinodundirambo chinonzi dundirambwa ichi chimwe ichi chitsinzi uona kuno panobhuruka mudzurubai panobhuruka hanzi chimwe chauri kuona chinobhuruka mudenga paipa chinyavada chikakoza zopa muzoti ndicho chamunoona chinoita kamoto kanoti ndicho chichi kuti imi munoti imi munoona zviviri apa zvitatu hanzi imi kumba kwenyu munoona zviviri zvino apa zvinotozvitatu ipapa pane chimwe chamamusikaona uyapa muzukuru wangu ukurwara vese kana yakurwara mese mukurwara meso yake asi uyu ndadayamba matenda adabwira asi uyu akapfuga mabasi ndeyakatanga kuya pano achirwarisisa chaizvo achirwariswa nechiviri apa utani musikana iwe musikana wakwaya pano uchirwarisisa iwe wave sei mazuva eka wapera simba zvabwera kazvindu hanzi hongu wapera simba nekuti changa chiri pedyo newe pano kachiviri chisati chabata yafana kutokuuraya chaida kutokuuraya kudyara nyadziso pakati penyu ukayangana bumba zese wakacherechedza mhuri yose kudai matenda yaitangati mamozi vanorwara nedenda rimwe chete rakada kungofanana tinotibvisira ushangu pamuzukuru wangu imwezukuru newo moziwo unozivawo hausi kutanga kuya kana kumara mhamvu kunzwa kupera simba kumara muropa kunzwa kupera ropa ichakatawana kupenga kuita sevanhu vanopenga kurasika njere ndizo nini misana tisangata mama ariona kunzwa misana amai varipi amai varipo tateguru ndowana muchitaura navo vachiti kumba kunoonekwa zviviri mamuna variona hanzi murume wako aripi hanzi murume wako ndiyaishandisa chibhokisi ichi hanzi akafa here mwana mukomana aishandisa iwe uri chani munhu iwe uri chii mumusha mumwe iwe uri mukwambo ko iwe ndiye dangwe rako mudzoko zvakanaka amai batai zviro zvababa batai zvakanakisisa propati yababa yakakutizai munoteera kunotoka kumusha
Zvakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.